ndakaitenga 1.2 kuAmerica ndichiti ndikufonere muzukuru wangu kati wabirira iwewe iwewe kani ndakagadzirisa kitchen yangu kani uchiti gogoda kutobuda kani ndikati usatya yako ndichakubikira boda mukitchen yangu ye 4000 kani saramba hanwe makadi liko mumbapo makadi nani wae zvakaoma kani. You know, Mama, I'm going to zero for the story. But what about the story? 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 What Madini maunganidza kuti mutore ufu kwende kwende unonga wakasviba mutora zviyo mutora chi ungadena tengaka ukwela vhiti azvirongeka uri afford ah ndapota yangu iyo super refined ndeyangu iyi ndoya munondibikira next time usazozvitsaya futi kula vhiti ufu wa unotengeka chero vane mashopu nyika yese vanodivhara ah usandibata vanodivhara nyika yese ufu wa and vanonga vachidiriva at a very affordable price because vanonga vachondi wholesale izvi zvitaita tani tine rufu vatomhanya vakaonza hufu panapa saka ndapota hangu tete ndapota ngatichemetedzwe kune vanhu zvakanaka afunga da